CC girls for the people. Good morning. Nasi china chisi kwanza kushandiwi saka patakambozorora zvedu tiri pano. So ndamboratidza porridge rezviyo uya padhize. Porridge rangu rezviyo girls for the people. Vaya vanonyatsofarira zviyo vaya. Ndoriisa salt, sugar, lemon 3 kuti rinyatsova riti shwara matadza munomuchiti. So pakambonaya panapa I think 3 days ago guys dai makandona musi wandakamanya munhu pakamanyiwa pano ndichibuda mvura ichinaya then ndobva ndamboita 2 days ndichivata mumota zuro ndakazokundikana because mosquito dzose because haugoni kuti uvate mota mawindo ese akavharwa unzidwa unosuffocate saka pakuvhura mawindo kwatinoita kuya mosquito dzakabva dzazara ndikati ndiri ndorumwa utozokuma kuita malaria kana kutozogwara ndakamuka kuma12 I think midnight ndakazobatsirwa naamo kugadzira green camping tent mukati momumu ndoma ndakazovata zvangu saka ndikati ndinongodonherwa nemvura ndirimo at least ndavata zvakanaka then as usual sederera mudhuze sederera mudhuze sederera isho tadzapota ubone vushushu porridge yezviyo zvabaikana. I think dumbu rangu riri kuita richiserera mazuva ano. A lot of people told it, is she pregnant? Let me stand up. Stand up, stand up, stand up. Iro dumbu rangu guys. So I think pane pandakabuda ndine t-shirt. Pandakabuda ndine t-shirt nachiti is she pregnant? Is she pregnant? Pane paranga rakanyanya kuita swollen. Obviously maybe because of the food you had chidya. Saka ndiri kuchinja food. I'm trying everything possible kuti dumbu rangu saramba richita swollen. Hani munozviona manje. Then chireact. But handisi kuti nhasi riri sei. Nedumbu ndikusetere ndikusetere. I'm trying on mamwari. Dai vanhu vachiziva kuti ndakatombozi nevanhu vepano sadza munorya here imi. Hani munozviona. Saka ndichakuradzai futi imwe vhidhiyo yandakanatora zviyo kuplus. Iri ndo porridge rangu makuseni ndikazida kuti mudumbu mangu mudziye whatever zvirimo momo zvindohilana. Saka ndo porridge rangu iri. Mozviona taridzai mukati iri. Iro porridge rangu iri. Taridzai muone. Asi vamwe vakurifarirawo saka ndinongoti kana muchidawo toita sei tinongosheana ipapo. Amen. Rainaka here zuro baba Tanya porridge rangu. Ndipakurire imuchiya mutitapa tibude pavhidhiyo ndisiri unoita zvokudurura ndinotoda rakazara poto rinozosara ndore vamwe kuti mozviona right kumaribatirei aiwa ndirangu ndikakupai porridge rangu rosero rinosuka mudumbu mangu ndachati maribatirei izveni porridge rangu iyo plate yaka inovhinze aivhinze here mamukasei chambe daimbopesa ita vhidhiyo rangu so ndo ushushu hwangu asi hamene ndikaupedza iyi plate nhasi yakuisai yandosisadza yacho ni yakaita doko so huri liquid like this inandidi rakakoresa ndodarakadaka ndikarikonyewa ndoriekera ndozorisiyawo. But maybe that's why bamwe dumbu rangu bamwe riri kuda kuzama kuserera because makuseni ndorya porridge rakadai so kana wapakazoitawo chitiwo ndizvozvo tozongoitawo tea time then manheru sadza rangu futi rezviyo ndozvandinoita. So this is my breakfast, my status pabreakfast. Marasha edu aya muri kuona kunonetsa huni takamirira kuti vanhu vakosita chimodho chibaba chezvezvimodho pano ndibaba Tanya. Inangu chimodho handizonyatsi kuchigona vakandidzisa maybe ndogona chemubhodho pane zvimwe zvimapani zvezve masizira chataibvunza musi chainzi mari chinoita chimodho. I think ichocho gogo changamirira nacho chakadero ichocho ya ndo kuti nhasi ndaisa malemoni mashoma ndaisa 3 aifanira kupfuura tati shwarara. Uyane rimwe lemoni we
ndiise pamusoro kauzhwa rakashoma ndanga rakawandisa poriji unozodei cheka undisvinirire pamusoro ndoda kuti mata izvi zvangu zvinoda kunzwa zvichisunga kuti mumwe musi guys I'm confessing ndakangofuma ndichinetsana ndandiri kugokwe handiti I think ndandiri kugokwe ndikati baba sekuru beni matadza angu aya ndoda kuhwa kusungwa meso sekuru beni anomwa supaka ndakati ndipei ndimwe miromo muviri ndoda ngodai kufunda kungoti ndiwe kuvaviwa lemon iro harisi rekuti iwe uisi ndinozoshayiwa mangu ndini ndinoda kuisa chete ndo zvinotozokonzeresa kuzvimba kwedumbu kwangu malemon ndinozomawanzawo anozviona asi riri sei dumbu mazuva ano yaindiseka amaindiseka achi ndane matwins nematriplets asi izvozvi mazuva ano handisi kuhwa kuti riri heavy rinomborema torema chaiko kutohwa kuti ndoremegwa pano right asi rakawandisa zvaro nhasi ndiro iyi ndapuhwa iri romwe nhasi letsi ndikatitadzawo rinongosara mukati mumu ndokubwafurirewo ai ndorifarira poriji chamwe koimumu mune rimwe wani ipa uyu mwana dira umo mbule vavana rimwe poriji uda kundimanikidza here unotondikumbira zve iwe nai uda kuti hazvokundibhula toryira momo nizve This is the end of the tutorial reporiji rezviyo. Bye. Kwese kwamuri ikoko. We are here in Gutu Mpandawana. Cheers. Mwah. Rezviyo. Kuda kurya magogo.